Right, muri yeZimbabwe n'anga hombe muZimbabwe ine mukurumbira inozikamwa nekubaya dede nemumukanwa, inozikamwa netsanangudzo when it comes to Zimbabwean politics, umambo muZimbabwe, utungamiriri muZimbabwe. Vanguri vabaya, this is the same guy who predicted 2017 kubviswa kwa Mugabe, vakataura muna 2023 about what is going to happen, and now vanguri vabaya dede nemumukanwa, but right now vataura about Chiwenga. So ndivazhombe vatiri kutaura nezvava, vataura about Chiwenga kuti hanzi window raChiwenga rakuvharika, and the problem yewindow raChiwenga ndeyekuti rikavharika havana kuona pane chakanaka chinobuda. Kunogona kuva iko kupera kweChiwenga faction, zvokutoti kupera kweChiwenga faction kwacho kuchalida Chiwenga achivharigwa mujere. Right, muri Zimbabwe vazhombe vatiudza isusu kuti windo raChiwenga rekuti aite act, otherwise anotevera mamwe magenerals anga ari mafriends ake avo vanova vanozikamwa kunzi vakapfuudzwa neregime. So right now vazhombe vabva vataura what is about to happen to Chiwenga if he doesn't act now. So vazhombe vari kuti munyika yezvomweya, mweya wakuvataridza kuti mukana wokuti vaChiwenga vaacte chaiwo wasara mudiki diki, asi problem ndeyekuti vaChiwenga vanofunga kuti ivo there is a chance yokuti kana vakasaacta right now, he might remain in government, he might remain the vice president, of which as we speak right now the biggest enemy kuna Mnangagwa is actually Chiwenga himself. Remember, Chiwenga has been bold enough and he has gone publicly to criticize Mnangagwa, to actually threaten Mnangagwa with a jail sentence pavakaparidza nyaya yaKing Hezekiah. And all of these things zviri mubrain dzaMnangagwa. He knows kuti Chiwenga, he has tried to remove him, he has tried everything, but if at the end of the day Chiwenga asina kubvisa Mnangagwa, it means Mnangagwa has won. Wawachisa Chiwenga directly, wamuvharira panze directly, and vazhombe ndo pavazotipa isusu what is going to happen after Mnangagwa makes that conclusion yekuti he has won. Chiwenga has got zero influence now. Apa Chiwenga openly challenged Mnangagwa. Apa Chiwenga openly threatened kanda Mnangagwa mjere. What will Mnangagwa do? Vazhombe ndo pavazopinda vachitiudza isusu kuti there is a massive mhepo yaona ichisvika kuna vaChiwenga, pavazoenda kumberi vachipatsana ngudzo ivo pachava vachitiudza kuti isusu mhepo yavaona pana Chiwenga iyi kana zvakuitika paground, it's a very big corruption case iri kuzovhurigwa Chiwenga. It's a big corruption case iri kuzovhurigwa Chiwenga, and taudzwa isusu, as a matter of fact taudzwa isusu, because after ndanzwa inini tsanangudzo dzese idzi, I had to ask also mukati kuti guys, kunema insiders, guys, is there anything, any news, any intelligence picked yekuti there might be a corruption case for Chiwenga? And then the guy said, well, that's not something new, that's something that is already known. Panotori nema cases, it's not one case, pane macases akawanda ari kushandiswa as leverage against Chiwenga, ekuti iwewe Chiwenga usada kuzvidza senge uri clean, uri kuuya kumaZimbabweans uchimapendera picture yekuita senge iwewe you are a savior, handiti uripo kuvabatsira, kuvayambutsa uchivaendesa kuKenani, asi iwewe uri muiti wezvakaipa, uripo pakuuya kumaZimbabweans uchivaudza pamusoro pezvigananda, mbavha, vakomana vecorruption, asi iwewe uri corrupt too, uri corrupt as well. So nyaya iyi
yekuti massive corruption cases are pending right now anoda kuvhurigwa Chiwenga the moment yavanoona kuti Chiwenga is defeated for real. Because wait, the reason why as of right now vasina kuvhura these corruption cases is because we know politics, and you know politics, whether Mnangagwa kana akasataimira zvakanaka and then he ends up opening politically driven corruption cases, the other generals will not see it as a real case ye corruption. They will see it as a politically charged case. Kurwa nobody is safe now. Mnangagwa, if you just go against Mnangagwa, he will come achita witch hunting mu business rako, mu life yako, and then of course witch hunting varume vanongowanikwa everywhere nditi kakwira magomo choga makudo probably number one. So vanozobva vaitora sezvozvo. So when they start to feel threatened themselves kuti Mnangagwa uya wamuka chipemberero wakutevera vanhu necorruption, they will turn against. So he is smart, akamirira panguva yaanozosvika pakuona zveshuwa kuti he is one. And here is the funny and one of the most interesting things. Zviri kunzi Tagwirei crafted one of these, in fact, he crafted the biggest, the massive corrupt case against Chiwenga in revenge yekuti Chiwenga, remember takaudzwa isusu na comrade Knox Chivero vachitaura iwo kuti, you see, pakapinda Mnangagwa pachigaro, magenerals kusanganisira Chiwenga nevamwe vake, they gave Mnangagwa a whole court case yecorruption yaTagwirei yekudonedzwa kwakaitwa currency yemuZimbabwe single-handedly by Tagwirei, and the system of what yanga iri system yechi yavaita achaziti wakati chi, but I'm sure some of you remember. So comment in the comment section chichaitwa naTagwirei chachaziti chi alright, yeah, ndaita nchirangara pekuti pane company yakakweretesa Zimbabwe something, and then Zimbabwe paid it back ichishandisa ma-government bonds, and then those bonds Tagwirei ended up acting like he owns those bonds because company yekuzhei ine mari yanga yakwereta Zimbabwe yanga iri in connection with Tagwirei, yanga yauyiswa naTagwirei. It was a business deal that involved Tagwirei's company. And at the end of the day, Tagwirei akatanga kunotora my treasury bills, achicollecta ma-treasury bills zvinova zvaidonedza currency yenyika payaivapo panguva iyoyo. So single-handedly, so tiri kutaura nevanhu who looted the state up to the point yokuti currency becomes worthless munyika. And when that happens muZimbabwe, it's us who suffers. And then today you see rimwe dunhu richicelebrate vaTagwirei, a wise man, a wise leader. A wise leader, the same guy who is responsible for all this suffering iri muno munyika. And then you are singing to my praise songs. What kind of foolishness is that? So mune Zimbabwe patiri panapa tichitaura nezvenyanga iyi yataura kuti anytime that court case would poof and yopisa Chiwenga. So Chiwenga kudonha kwake hakuzwi kunzi unonzi wanzi he has resigned and he is going to rest. No, kupinzwa mujere, the same jere rakavimbiswa Mnangagwa naChiwenga akaparidza nyaya yaKing Hezekiah. So right now muZimbabwe tiri kutaura kudai, so Chiwenga is standing in a position yekuti if he doesn't act, things might just go very wrong for him, and he will leave his young wife and opedzisa zvimakore zvake zveupenyu ari mujere, mini chotozosara chakutorohwawo nerimwe boys. So Chiwenga mukai bambo, boys ava ma1. But anyway, muZimbabwe we know more information about what is happening. But pamzinda wevanhu neni Super Nexus, you know, tinokuudza about the deep state, about the support going to Chiwenga's side right now. So he's doing something. We just hope it will work out. So 31 July, everything I think is connected. Everything is happening. Peace mnyika medu, progress mnyika medu, respect of law, respect of the constitution. No one is above the law, not the president, not his children, not you, not me.
peace.